Hello. Can you confirm kana muri kundinzwa? Can you just confirm kana muri kundinzwa zvakanaka? Vazukuru, zvakaoma. Zvakaoma. Sekuru havana kudya, vari kutodya izvezvi. Handiti hope hamuite problem nazvo mabachela. Handasi pane mabachela pana. Right, confirm kana muri kundinzwa. Alright, Shamiso, thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Right, Christabel MJ. Christabel, how are you? Zviri kudii muzukuru? Vazukuru, kwandiri hameno zvaitika magetsi. So, zvangoitikawo magetsi takuda kutanga show plus. Zuva rachona ranga riri imwe iyaya. So, hatisi kuda kuwaste time, handiti? So rega tainokwazisana Christabel MJ. How are you? Zviri kudii muzukuru? Kudzai chasara. Thanks for waiting. Zviri kudii muzukuru Krista? Alright, ndanza ndavepo ndauya manje. Yvonne Mandaza, zviri kudii? Tino M, zviri kudii? Yokai kutya uripo? Hello. Yes. Lynette Messi, zviri kudii? Charlotte Lovu, Felicitas Masumbukera, thank you for waiting. Bona Dodo, zviri kudii Bona? Lucas Mavu, zviri kudii? Mavavinga mbuya, ndachiziva. Ndachiziva kuti munouya muchimanya. Simba Salon, kuhudzai, zviri kudii? Simba zviri kufamba here. Oxy James, zviri kudii? Thanks very much. Nekuya Zakaria Stefan, zviri kudii? Milton Sukupi, zviri kudii? Thanks very much. Fiona, zviri kudii? Fiona Kwashirai. Sekuru ukadoma vari bo. Sekuru vachiri veukadoma here. Sekuru hausisiri veukadoma. Zimbabwe. Chengeta Tendai, zviri kudii Tendai? Thanks very much for joining us. Tatenda neka, zviri kudii? Aiwa, sekuru havanzi vanononoka. Sekuru vangoti delay. Handiti, Shorton, zviri kudii? Charlotte, Shorton Kadondo, Charlotte Ndlovu, Shamiso Chinotimba, zviri kudii? Thanks for confirming kuti ndiri kunzwika. Alright, Esteri, Gondo, zviri kudii? Susan Smart, ndakuona, zviri kudii Susan Smart? Ndepapa ndiri. Mbisi kuda kuti umwe munhu atsamwe. Susan Smart, Susan Smart, wakadii hako? Zviri kudii? Kuri sei kuDurban, Susan Smart? Right, thank you. Bella Chino, Esther Gondo, Mejuri, zviri kudii Mejuri? Alice Zingwanda, Nyasha Chirasasa, Simba Moyo, Afro Sibog, Ameno, VRX, zviri kudii? Alfie Chingex, zviri kudii? Privilege, Gift Chivoko, Esther Gondo, Charity Sanangura, Charity Pomerai, Grace Chivasa, King Adzo Nete, Theo, zviri kudii? Theo Felas, Wellington Madzire, Esther Gondo, Martha Masendeke, Virginia, zviri kudii? Virginia Spiwa Masvingo, okay, Lovejoy nyama yaro. Yes, Lovejoy, zviri kudii? Tirumbodya. Ndotemberwa. Nenzara kutobva kutaura nezvo apa transport iri kunaka. Transport iri kunetsa. Mike Dube, zviri kudii? Right, vanisina umhoresa ka mune matinonoke. Charity, Monica, Edmilda, zviri kudii? Lucia Moyo, Milton, right, I think ndamhoresa munhu wese. Elena, ndine ndazama. Aiwa, ndazama. Nelson Shalo, zviri kudii?
Right, handisi kuda kupedza nguva. Nyaya iri panapa zukuru, first and foremost kandoda kutenda muzukuru wangu anonzi Tino Muzeni. Thank you very much for sponsoring this live stream. Handiti thank you very much nekuti timboita live stream. Tino, thanks very much. Uri kwamutare kumakomo yoyo, she's the one aita kuti tinge tiri tinoita this live stream. Thank you very much. Hatisi kuda kuwesta time. Panapa tafambira kuti tibatanidze vanhu. Handiti tafambira kuti tibatanidze vanhu, so toda kungoita kavara toda kungoita kavara kuti tibatanidze vanhu. Linki ndo randiri kuisa pazasi apo, so iwe wakasununguka kudi, wakasununguka kuuya wopinda mustudio and then otiudza munhu wauri kutsvaga. Handiti toda tingoti kavara ukapinda musikana unongopinda wotaura munhu wauri kuda kuti uri kuda munhu ane makore mangani nemakore mangani, uyezve uri kupi. Kana uri mukomana, murume, zvimwe chetezvo unongouya wobva watiudza kwauri, tobva takukonektai kuti muite zvamunoita muri ikoko. Handiti but ndoda kuti ndiise disclaimer. Vazukuru vangu vese ndokuzivai, mese makadaiwo muri 80 something ndokuzivai, but handizive kamwe kaunhu kenyu. Handiti so vamwe varume vevanhu. Handiti so iwe wega unofanira kudi kuvhetawo munhu wako kuti mukadzi wemunhu here kana kuti murume wemunhu. Kana uchida murume wemunhu, saka unenge wapinda machena. Kana uchida mukadzi wemunhu, unenge wapinda machena. But hatizvikurudzire izvozvo. Handiti so chipinda mustudio ndaisa link. Mukangononoka kupinda mustudio vazukuruka, tinokurumidza kuti tavhara stream yedu. Sekuziva kwenyu kuZimbabwe data rinodhura, so ndaisa link, uyai ndakumirirai. Vazhinji ndoziva kuti mauya kuti muzoona kuti mbuya vari pathumbnail. Handiti yellow bond riri pathumbnail kuti sekuru haufa. Haiwa, sekuru is taken vazukuru. Handiti sekuru sekuru is taken. Sekuru vakatora. Handiti so toda kuti nemuwo mutore. Handiti sekuru vakatora here meno havasati. So hande uyai vazukuru, uyai ndakumirirai, vazukuru. Ndaisa link unongoenda palink randaisa apo, wonobaya ipapo and then wotopinda mustudio. Isusu totokujoinisa wototaura nyaya yako. Kana pasina tovhara zvedu live stream yachona. Kana pasina, saka murundudzwa kuti pavanhu 80 vauya panapa matsotsi vega vega. Over 80 vanhu vari kuona show inoi matsotsi chete. Vabva vabuya, vauya vanenge vavhara kumeso handijoinidze. Ini ndakangovhura face one. Why should you come wakavhara face? Asi uri tsotsi. Ndototyawo kutotukwa neni. Ndototyawo kutoti ukajoinisa munhu anenge akavharawo meso anogona kusiya ati tuka utorova pasi. So right. Esi varaidzo. Hello. Makati sekuru. Ndinofara. Wakadini zvako varaidzo? Itati kuone varaidzo, handisi kuona. Itati kuone muzukuru. Light ndoradzimwa, regai ndite light on. Alright, good girl muzukuru wangu. Kuri sei kwauri varaidzo? Kuri right chaizvo. Kuri sei ikoko? Kuno kumakeke muzukuru. Makeke, zimbedha rese iri nderangu ndiri ndega. Zimbedha iri rese nderangu ndiri ndega. Handisi kuziva chirongwa ndechesekuru. Ndangosvikawo ndangoona chirongwa ndechekutoti. Alright, chirongwa ndechekutoti wewe watouya kuzotsvaga munhu titokupa wako kana usina. Alright. Saka pane vakawanda here vari pashow apa izvozvo kana kuti ndini ndega? Varipo vanhu vakawandisa, over 80 vava kutosvika 100 kuona kwandiri kuita ndiri kuno.
Alright. So ukatongotaura kamunhu anobva atopinda mustudio izvezvo ubva tatomujoinisa. Varipo vada kutopinda. Mechi yako ikangoita ndotokuijoinisa mototaurirana kuti mopanana sei manhamba kana muchida kupanana through inini ndozokujoinidzai ndokujoinidzai. Kule. Oh, So saka chitudza zita rako and then kuti uripi and then kana uri kutsvaga kana uri kuti munhu ngaazouya hake uri kuda munhu akaita sei ari kupi? Ini ndiri kuSouth Africa. Ndokwandogara. Hello? Ndiri kuSouth Africa. Hello? Ndiri kuSouth Africa. KuSouth Africa. Yes. Correct. South Africa kupi? Kupi? Johannesburg. Alright. So uri kuti totsvaga muzukuru ari padhuze ari ikoko anopota achiuya uzotsotsonya. Sekuru hapana mashurugu apa. Hapana mashurugu here apa. Alright, rega ndibona. Mike uya wakavhura fesi we. Mike, vhura fesi ndikujoinise. Pane ari kunetsa anonzi Mike apa ada kutaura newe ari kunakirwa. Network. Is it? Mike, yeah. Right, ndepi Mike? Salo itati kuoneka Salo. Makadiko sekuru. Salo. Suri kudii? Hello. Ndeyangu network iri kunetsa here kana kuti? Ndiri kuona senyu iri right. Ndofunga ndedzeva. Uri kundona? Ya, ndiri kuona, ndiri kunzwa zvakanaka. Oh, all right. Ndiri kunzwika zvakanaka, all right. Mike, hameno chii chiri kuitika na Mike. All right. So wati ndotsvaga ari kudhuze kwauri ikoko? Kana asingatyise sekuru. Yeah, unotomubveta unewo. Unotomubveta wega kuona kuti munhu kwa here kana kuti. Waizi, hello? Hello pachirongwa? Hello pasarura wako? Hello, muzukuru? Hello? Cloud? Zviri kudii Cloud? Mushe sekuru zviri kudia. Zviri kufamba here? Handiright, handisi kukuona kamuzukuru. Itati kuone face. Itati kuone face, hatisi kukuona face. Pandira havana light sekuru, but ndikaendite plan. Pandira havana light sekuru, but ndikaendite plan ndowana light. Alright, boss ndoda kuti utaure nemusikana akanaka. Uri kumuona muchiedza icho. Ari murima but mabva maita malights maari. Chita fast. Mike. Ndipe yako sekuru. Yes, Mike. Hello. Vazukuru vangu nhasi chii chiri kuitika? Varaidza uri kundiona? Ndiri kukuona sekuru. Ndiri kunyatsa kunzwa zvakanaka. Hameno kuti network dzevanhu here kana kuti chii handisi kuziva. But boss yangu. Right. Vakomana ava havasi kuda. Kule muti sekuru. Sekuru sei. Ndiri bora kuona manje. Chita tikuone. Cloud. Ndiri boss. Zviri kudii? Mike.
sekuru. Mike uri kundinzwa zvakanaka? Kule muri sei Uri sekuru? kundinzwa zvakanaka? Varaidzo uri kunzwa sei? Uri kumunzwa sei Mike? Minoti muri ndofunga network yake ndo iri kunetsa. Imi muri right sekuru, muri kunzwika zviri right. ndakunzwika here. Saka network. Ya zvava nani. Alright, chitaura zvako but hatisi kukuona manje. Ndopandichaita problem newe. Hamusi kundiona here sekuru? Right. Taura nemusikana. Ndepi baby? Makadizve. Aiwa. Ribo. Kuri kunakidzwa nei? Hapana chiri kundinakidza. Kufarira kungovawo pashow. Uri bo zvako? Aiwa, ndiri right. Ndiri right. Alright, aiwa musha. Alright. Saka unonzani? Ndoitwa varaidzo. Unonzani? Ndoitwa varaidzo. Aiwa, ndinofanira kuziva. Indonzi Mike Dube. Alright. Ndafana nokuziva. Saka wakaroorwa here. Ndiri pakutsvaga. Uri pakutsvaga. Okay. Ndiri mai vevana. Alright, ameno zviri kuitika nenetwork. Network inenge iri kushupa sekuru. Network inenge iri kunetsa. Alright, rega ndimbotraya umwe my guy. Kule madi. Musha zvodi my guy. Muzukuru wangu my guy. Wira sei kule. Zviri bo kule, kuri bo here kuzimu. I think kuti aisi yangu. Rukunzwa? Yeah. Uri kumunzwa here? Taura nemwanasikana. Ndine call iri kupinda pafoni. Ndatoikata. Makati record. Ayazosimisa chirongwa kule kutara na Alfie. Alright, thanks very much. Taura ko mwanasikana usu zvakarongeka here umba kwako? Anorohwa nawana. Ndega hangu sofa. What? Kumba tiri masenior bachelor baba. Hai. Ameno chiri kuitika. Vari fani vakomana ava, vari fani. Hapana musingo apa sekuru. Hapana musingo, vari fani. Vari kutotamba zvavo, vari kunakidzwa vanhu ava sekuru. Havazi serious. Nezvamuri kuita. Havazi serious. Havazi serious. Manje rega tuone varipo vakaita queue. Rega tuone umwe asina kumbopinda. Rega timbotraya uyu ambouya futi. Right. Hello. Kushayiwa kana wana anoenda pakachena. Varume wakomana. No man, tisadaro wakomana. Kushayiwa kana wana ari kuenda pakachena ndopatinoona kuti zvinhu zvachona. Right. Alright, it's okay. Rikati mbopa vamwe ndavabvisa vese vakavhara mafesi. Please kana muchiuya pashow musauye makavhara kumeso. Handiti uyai makanatsovhura sezvandakaita izvi. Handiti kononyarei unotyei. Handiti varaidzo akangovhura yake one face. Ini varaidzo zvedu kwatiri magetsi, ini kwangu magetsi akutorina. So uyai tizokusanganidzai. Uyai tizokusanganidzai. Regai tione kuti ndiani uyo ari panapa. Hello. Mzukuru.
Sekuru Murse. Yes, mzukuru. Musha Musha Sekuru zviri Zvirudi. Musha aiwa Arsei. Sekuru maghosting vakawanda. Vari kutasha muhwande sekuru. Kule Arsei Varaizo. Arsei Varaizo. I think in network yangu shit. Oh. I think ndeyangu. Alright, Cloud taura nevanasikana ndakupa vavira. Ndiri kudzoka. Varaidzo ndeivi. Hapana kuri sei? Musha Zvirudi. Handiri right hangu kuri sei ikoko? Kunenge ingori flu chete. Kwese flu. Muri kupi? Ndiri muRustenburg. Ku? Rustenburg. Oh, Rustenburg. Okay. Indiri muJoburg. Ndiisire nhamba dzako. Handisire munhu asiri kuoneka. Nhai sekuru munganinzwirawo zviri kutaurwa apa. Pandiri hapana light but hapana light. Inini ndakadzima light. Kune magetsi zvako but ndakadzima light. Ndiri kushandisa foni yangu. Alright, pega ndishandise foni. Ona ndiri. Zviri kufamba here. Muri kunzwanana here. Muri kunzwanana here. Tiri kunzwanana sekuru. Saka phone number muri kupanana mafoni number era. Ndigare ndamatora inini. Mozomatorera kuseri. Anotorerwa kuseri sekuru. Nditoda phone number sekuru. Phone number dzinotorwa kuna sekuru. So zvamuchaita mimituka matonzwanana izvezvo. Toda kutoti mudanane. Handidi zvemunhu anozoramba kana makuseru. Handiti anonyengwa ngaanyengwa achibvuma. Endewo anonyenga ngaanyenga ari serious. Handiti tinoda muchato. So ndichazoisa phone number pekupedzisira. Motora phone number dzatinoendaisa ipapo. Unongozouya wotaura kuti ndiri kuda phone number dzavaraidzo. Varaidzowo tobva takupa phone number dzaCloud. Handiti? Saka mati muchapinda nhamba dzenyu here sekuru? Phone number dzangu ndakutodziisa izvezvi. Alright. Phone number ndakutodziisa pazasi apo. Kuchemera nhamba. Dai agara akupa. Manje ona akakupawo zvinoizvika chirongwa chinenge chakataraswa ne100s of people chinotozitaraswa nema1000s aone kuti unenge wamupa muedze. Kana kuti unenge wamupa alright, kana kuti iwe chimupa dzako. Handiti Varedzo? Alright. Ngataure kwa. Taura? 067. Ukunyora ifoni ndakabata foni kambudza. Taura 07. 07. 067. 067. 956. 956. Oh, mira. 956. 9101. 91. Ochi. 01. Tauratin. 9101. Mira nditangidze 067 95 69 101. 067 956 9101. Alright. Hello. Alright. Saka zvaita ka Varaidzo. Aiwa mira nditangidze pamwe Cloud. Zvaita. Phone number Sekuru Mirai. Phone number mapanana. Sekuru Mirai. Mirai Cloud Mira.
Regedzai ndidzitaure 067 handiti 067 956 91 01. Yeah. Good. Cloud. Unonditi hai WhatsApp. All right. Iribo. Kuya nesmile uyu dakupa munin'ina wangu. Sekuru munhu wenyu. Ai, ndikurevera uyu. Ndikurevera uyu ari pasaiti uyu. Anzani? Uyu uyu. Ndanoda kupa munin'ina wangu. Zvaita ka imimi Zvaita sekuru ndakubva hangu paline handiti. Zvaita ndakubva hangu paline mese naCloud chendai munodanana kumashure. Much love. Chef sekuru. Yeah, much love. Wane munhu iwe. Right, tariroya kuno. Tariroya pano. Pane munhu akakumirira. Right. Your boy beats. I'm angry. Channel inonakidza zvisingaite izvi. But ameno chichanga chiitika. Tiri kungokupa 2 days chete dzekuti utange kutipawo zvikafu zvedu handiti. Mutipewo zvikafu zvedu. Zviri kudiwa zukuru. Thanks very much for joining us. Nhasi patiri kutenda. Mukana watawana zvakare wekuti timbodanana handiti, wekuti timboonana. So tariro ndakumirira. Please can you confirm kana muri kundinzwa zvakanaka? Ndiri kumbura kuti munyore pazasi apo kana muri kutinzwa zvakanaka. Tsano chimboyai mustudio. Your boy beats, please come mustudio timbotaurirana panapa. Ndiri kutsvaga anonzi your boy beats uyu. Mukwasha wangu chimbouya mustudio timbotaura mukwasha. Chimbouya mustudio. Handiti. Zviri kudidi. So guys, let's go and support and subscribe ku your boy beats handiti. Let's go and subscribe ikoko zvakare. Right. Link ndakuisa futi link. Ndikuisa link pazasi apo. Link Sarura Wako Kadeya handiti. Ndikuisa link. Imwe imba yatovakwa makatarisa pana musanetse mukomana wemunhu kana musikana wemunhu. Makuenda nekuti phone number hadzikandira panapa. Timboita chirongwa chekuti vanhu vadanane. So ndaisa link vada kupinda mustudio. Just go palink iroro unopressa. Then mobva matoerekana mamustudio. Indotokubatanizai motodanana. Imotodanana. Imba yenyu yotovakwa. So tsano ndaisa link. Your boy beats ndaisa link. Thanks very much for all your unwavering support. Kana wanga usati wasubscribe, also don't forget to subscribe. Turn on your notification bell. Kuitira pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Yes, when ndichikukwa, how are you? When ndichikukwa, zviri kudi? Alright, thanks very much. Thank you very much. Right. Ande ndaisa link. Okay. Evans. Mdala muri sei? Zviri kudi? Ndiri big fan renyu. Zviri kufamba here musi? Zviri kufamba mdala. Tiripo iri paCape Town apo. Oh, thanks very much nesupport muzukuru. Thank you very much. Zviri kudi? Program tiri kuiona mukuru. Mukuita zvakanaka. Handiti? Aiwa, tinoda kutenda nesupport yakadaro. Ngazviende mberi nekuti musha wachona hausi wasekuru ndewedu tese. Handiti? Zvakarongeka ero? Kunoko zvakarongeka. Zvakarongeka here kana kuti tokuta? Kunoko zvakarongeka. Zviripo hazvo. Hatiri kungodedu vamwe zvedu.
Seguro. Hello. Hello, Seguro. Tsano yo boy. baba. Tsano yo boy. Muri kunatsondiona here kana kuti network yangu iri kubvaizwa kumana. Network yenyu iri kumbokubvisai mustudio. Network yenyu iri kumbokubvisai mustudio. Mati? Network yenyu iri kumbokuburisai. Iri kuita kudaiwo. Network yangu iri kuita kudaiwo. Ndozvinonetsa network dzevanhu dzemhanga. Ava vakutotungidza mogo ndiani futi? Ndiani ari kutungidza Hello, Kule. Tendera. Seguro. Hello, Seguro. Network yakule inenge yakadhakwa iyi. Vari kumbotiza vachidzoka. Tsano. Hello Tsano. Tiri kukunzwai. Network yangu hamenoti iri kuita sei? Ya, zviri kufamba. Tsano mukandiona ndikangoerekana ndatiza ndabuda munokontinya neshow. Regai tichazonatsotonga abatsano ndakagumbuka. Tsano handisi kufara. Manje ina handisi kuziva kuti show iri kufamba sei kuna ngopinda izvozvo 2 minutes hazvisakuziva kuti zviri kufamba newe. Aiwa, tiri kusanganisa vazukuru. Tiri kusanganisa vazukuru vedu. No, right. Rega titore Tari. Ndoda kuenda. Tari dzora volume yako handiti yeredio yako. Try to reduce the volume yeredio yako. Post tiri kuinzwa. Rega tidane Gidzaman. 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 Yes, Yvonne. Seguro makadini. Ndinofara wakadi Yvonne. Ndafara Seguro ndapinda ndatora na Seguro. Mati? Ndiri kufara, ndiri kutaura nemi. Ameno naka network yangu iri kudaiwo. Tsano. Kerowo neshow. Sanganisai vanhu ndine ndichiedha. Mune muchiedha manje. Mune muchiedha manje. Ko mukazongoti dzi. Unzai mumwe 1. Edhai mumwe 1 kuti zvinyatsonakidza imoenda zvinhu. Yaita jealousy. Ini ndiri kunzwika here nekuoneka? Tiri kutokuonai. I'm not even sure. Ani makapfeka juzi redenga. I'm not sure. Chimbotaura nemuzukuru wenyu Tsano ari kuti arikuda kutaura nemi muchiita zvomuruviri. Tsano. Yvonne. Seguro. Inini uri kundinzwa zvanaka? Runyatso kukunzwei zvakanaka Seguro. All right. Saka chindiudza Yvonne ndotanga newe. Yes, welcome back Tariro. Rikatanga na Yvonne. Yvonne, ndokupa munhu akaita sei muzukuru? Ini Seguro handisi kuda munhu ini. Ndangoferera kupinda pachirongwa chenyu pari handina hangu patina. But pari zvino
pari zvino kwete sekuru. Hausi kuda munhu. Munhu unaye kare aripo padhuze repapo. Handina sekuru. Akutori mapilo. Handina sekuru. Saka chii? Mira ndikupe ka usikuona 150 chakuti vanhu vese vauya kuzotsvaga. Woti hauna unogumbura vanhu kaiwe. Handigumburi sekuru, unogona kutsvagirwa munhu. Mazuva ano vanhu varume vanongorwadzisa sekuru. Varume vanorwadzisa vasekuru, saka hazviita kuti ndimbogare ndiri simbu. Varume vanorwadzisa sekuru. Indava. Vanorwadzisa sekuru, ningochitoona patina yako hazviendi kure. Munhu wongopoya wotiza, dzimwe unogona kuti waona patina, iye patina chanenge aine someone. Saka sekuru izvozvo zvai. Manje wabva waenda kuti sekuru. Sekuru network yavo inenge vari pama1 nhasi. Network dzemhanga idzi. Not network. Network. Ameno chichiwitika. Network ameno kuti ndeyangu. Network yenyu sekuru. Of course ndeyenyu zvebwezi. Ameno. I don't know. Aba mushandisa wifi kana mabundles? Mozoti ina handisi kutomboona zviri kuitika like serious. Handisi kutomboona right, rega timbopinza John. Zvaivhoni zvoti hasi kuda munhu izvi. Ngatimbokupa John. Mati sekuru. Ndatitarirwa ngaadzoke sekuru. Sikadza toita. Hanzi waunzirwa wako uyu ari pasaidhi. Ndaramuri sei? Ani. Iwewe. Waunzirani se. Aiwa sekuru pari zvino. Apari zvino asekuru. Ungaramberi wapiwa nasekuru uramba manje. Aiwa pari zvino ndozvizviri. Ungotambira zviro yachona iri kudaita jera. Mune mapiwa nasekuru. Ora saka wati ivhona utsvaga munhu andiri. Aiwa ini sekuru handitsvaga munhu. Ivhona. Sekuru. Ivhona na John panana nemafoni number. Hatisiita zvokutamba, hatisi kupinda mustudio kuya uzotamba. John, ipa Ivhona phone number, pane vamwe wakaita queue vada kutotorawo mafoni number avo. Ivhona unapo pekunyorera ka? Ivhona unapo pekunyorera phone number? Sekuru. Aiwa pari zvino handina. John, ipa musikana phone number muzodanana after chirongwa ndoda kuti murare after 12 muchitsvetsvana. Yako. Idzi dzakanzi my guy dziri kuda munhu idzi. Ndikati dzipinze. My guy. Kule. Boere kule. Yeah. My guy. Murunzwika sekuru. My guy. Dali murunzwika sekuru. Imi ndimserutonzwa. Iya kunzwa. Network yenyu sekuru, network. Yo boy vanhu vakudai wewe futi. Aiwa nditsana wangu akatorora nzvadzi yangu naumudanira izvozvo. Vanhu vakutoda yo boy futi. Sorry. Comment section iri kubvira iri kungoti tsano wakaroora. Sorry. Ngadzo yakatari maisa up yellow bone, maisa up yellow bone sekuru. Tuda ma yellow bone kana anenge ari kupisa ngenjuzu. Sekuru vadona.
Your boy Beats. Zviri sei sei baba. Mwira seya. Bo zvida mene muri kuita sei? Network yasekuru yakadhakwa, network yasekuru. Vari toda kuitirwa charity yenetwork chaichayo. Mubatanidzirwa chaiyo. Iye munhu mukuru ngani. Vabatire chirongo ayo boy Beats dzenyu dzinodhonza. Shuwa munhu uda kutoitira mubatanidzirwa wenetwork munhu wasekuru Zimbabwe musadaro so. Alright. Tichaura mayellow bone achadzoke timbaona. Mukutsvaga mayellow. My guy. Ya kule madzoka muda kule tinokupa yellow bone repa kule. Mushandisa wifi ikati mushandisa bundles. Pai. Nchanzwe. Iwo ndo vatistika zvo. Apa pane munhu andifonera kari mbodona ndodzoka futi. Iri bo. Mwana vakomborera. Kugaya nhasi ndinoda understand that. Ui. Tete. Network yemukuru iri kunetsa ne. Ngachinja. Apa manje handisi kuona makoments kuti ari kufamba sei. Munhu anodhonza tambo dzacho ndiye iyoyo ari nenetwork isiri kubata. Pane munhu wamuna here? Pane munhu wamuna angu? Kuti muri mei? Apa ndiri kurana show. Tsano muri bo. Mune munhu wamuna here? Kana mune munhu wamuna ngaabude anenge ndiye ari kukanganisa network. Kana mune munhu wamunai ngaambobva pamuri ndiye ari kukanganisa network. Ndisumbokunzwa iyi. Apa zvakutobowa takutofunga kutoti be. Inini ndiri kufanira ndichihosta wachiona handisi kunzwa vanhu kana 1. Kunzwa. Apa makabayirira mazifoni mahombe but hamusi kutinzwa tese. Ameno chichiri kuitika nenetwork yedu. Aiwa show iyi ngatizoiite futi mangwana iyi. Hamuzvoni esi Shalini. Ndiri bo kule muri sei. Ndiri bo. Kuri sei kwauri? Problem ndeyekutoti I'm not in control. Yeah, network yanetsa ndi. Tsano. Network yandinetsa zvikuru as much as I wanted to run this show, but network yandinetsa zvisingaite. Nekuti magetsi hakuna kuarea kwangu, so I don't know what's happening. Yeah, saka zvinogona zvirizvo. Munogona kungorwa nhasi Friday mangwana munogona Saturday night. Special. Yeah, so ngatiite futi show yachona mangwana ndiri. Maybe vamwe because zvafanira izvozvo handisumbokunzwai. Hamusi kutinzwa? Alright. Tsano. Mati. Yeah, Tsano. Tsano zviri kudi? Makundinzwa? Kukunzwa itagara tiri kukunzwa zvedu. Alright. Ngatitaurei Tsano.
zviri kufamba here. I think regai timbotry kupinza vanhu 1 handiti. Ini ndandangoya kuzongoficha 2 minutes saka munoona kupinza vanhu vane business chairo chairo vanyatsoite zvekudanana. That munoona kupinza vari paserious business chaivo chaivo bosi sedu tiri kuda ngodzisa kudzisa noti vazukuruka vazukuru. I think kana uchiuya kachingowira chano ya mukuru yakaoma. Apa ndachisara ndega manje handisi kuona kana comment. Tsano. Aiwa. Tsano. Ini ndine ndichiida imimi muchitaura nevanhu Tsano handiti because ini handisi kunzwa. So you'll be talking mune muchivabvunza zvavari kuda and then inini ndine ndichingoedha nekubisa handiti. Inini Tsano nguva yangu ka ndandada kutoenda ndandangoya zve2 minutes. Mangwana tikumukira mukunzwa here tanga toya zve2 minutes. Right. Sarudzai. Esi sarudzai. Tsano. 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 I think they might show him mangwana. Ayo, regai tiite show iyi mangwana zvakanaka. Network. So vazukuruka inini handisi. Network yanetsa. Zvemangwana. Ngati. Alright, timbonzwa sarudzai zvekudi. Vazukuruka. Saru zvekudi. I think kana uchiuya kachingowira. Saru. Hello. Okay. Right, vazukuruka haisi mhosva yangu. Handina network handiti. So neshungu dzandandinadzo dzekuti vanhu mumwe nomumwe abva nemunhu wake especially muchando munomu. Ndachida kuti mangwana chaichai misha ivakwe. But anyway, let's try to do this show tomorrow again handiti. Ngatiite show ino yemangwana. Ndino urombo nenetwork isiri kuita zvakanaka. So mangwana I think network yedu haitirasise. Thanks very much neyo unwavering support. Imwe nzira iri ndiri kuisa phone number pazasi apo, WhatsApp number. So kana une munhu wauri kutsvaga unongouya uti Sarura Wako Kadeya and then wadaro unobva wataura nyaya yako kuti sekuru ndiri kutsvaga munhu akadai. Kana ari mukomana ndiri kutsvaga murume ane makore akati. Kana ari mudzimai ndiri kutsvaga mudzimai ane makore akati. Kana aripo ndiinaye munhu akadaro ndinobva ndatokupa phone number toita kuti muconnect. So phone number ndodziri apo dzeWhatsApp handiti. WhatsApp number ndodzataisa pasi. Also kune vanoda kufona makasununguka kufonera kunhamba dzeSaint TV ndodzatiri kuisa futi pasi idzo. Munotifonera ipapo and then tonzwa nyaya yakuti muri kuti kudii. Mangwana ngatiite same show iyoyi
ngatiite same time, handiti totanga na8 o'clock kusvika pakati peusiku, vanhu vachingonyengana nekudanana. So I hope kuti zviri mangwana network yedu inenge haitirasisa, handiti I hope kuti network haiite sezvaita nhasi. Thank you very much neyo unwavering support yamunoramba muchipa paSaint TV. Also kana usina kusubscribe ka usamirire mangwana, iwe chitogara wasubscribe nekuisa notification bell. Zvakanakira kuti zvoni mangwana patinotanga show iwe unobva wadi, unobva waziviswa. Saru, zviri kudii muzukuru wangu? Mangwana patinotanga show iwe unobva wadi, unobva waziviswa. Sarudzai. Zviri kudii muzukuru wangu? Tiri bose kuri makadii? Ndiri right, kuri sei kwauri? Kwandiri kuri bho, kuri sei kwamuri? Alright, rega timbozama kuita. Ndiri kukunzwa mbichana Saru. Tiudze, uri kuda munhu akaita sei, ari kupi? Mati? Uri kutsvagawo munhu akaita sei uyezve ari kupi? Handisi kutsvaga munhu ina, ngori ndiri kumhoreseni. Alright, rega timbozama kuita. Ndiri kukunzwa mbichana Saru. Tiudze, uri kuda munhu akaita sei, ari kupi? Mati? Uri kutsvagawo munhu akaita sei uyezve ari kupi? Handisi kutsvaga munhu ina, ngori ndiri kumhoreseni. Inenge iri kutonyanyisa kuita sanje dzacho. So it's okay. Yakadhakwa. Regai tizoita futi mangwana, regai tizosangana futi mangwana. Ngatiitaurei mangwana wazukuru. Saru, udzoke mangwana ndiri. Nesapo, you are free kutaura nesu, kufona, kana kuuya paWhatsApp totaura. Vazukuru vasekuru Saint. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle Paris. What? Ndatidzisira mvura muifukidze, inoita bho network. Apa ndakukunzwa. Hello. Network yakapindwa nechando zveshuwa. Ndo zvairi kutoda. Rega ndizobhoilisa mvura. Alright, it's okay. Ngatiite mangwana. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle Paris, ngatiti ichi much love. WhatsApp number ndo dziri pa screen.